vana veZimbabwe imini munofita kunge muri wise siteri kutaura chirungu chisina basa muchiti he makadzidza he muri wise ndokuva wise ikoko kwekupindurudza zvinhu zvinenge zvataurwa nemunhu and afterwards munotanga kuzotenda zvinhu zvinenge zvataurwa nemunhu bacon him muchimuataka futi nazvo mobva bati at the same time he tiri kumutsigira. What's your position pana mudhara Geza vana veZimbabwe? Toda kuti titaure chokwadi mimi. Munhu ari kutsigira vaGeza anovatsigira zviri unconditional. Achinyatsokutarisa nekunyatsokufamba navo mune zvavari kutaura zvakanyatsonaka asina kana mamwe maonero kana zvekuda kudiwa nevanhu bvisai kuda kudiwa nevanhu izvo zvamunoita vana veZimbabwe handi tiri kupaona. Geza havanombobvira vakambotaura kuti ndakaita dialogue nevanhu ndakaita kana even conference meeting nevanhu havana kutaura mawedzi iwaya. Saka vanhu vaenda vachindobvunza zvinhu zvisina musoro kuna Chamisa ndosaka akataura kuti hapana dialogue yakaitika. Even though kana akataura navaGeza neimwe nzira haangakuudzei Chamisa. Remember that Chamisa munhu is a main target nekuti ari kunzi ndiye akaita kuti zvinhu izvi zviitike zvese izvi. Handiti nhasi muri kuenda kunokonfirma kwaari futi muchitaura kuti imimi iwo Chamisa uri kuita dialogue nevakuru. Muda kuurayisa Chamisa. Muri kuchengetedza Chamisa here vana veZimbabwe? Chamisa cheche ari kuchengetedzwa here naiwe client? Can you tell me semaonero ako ari kuchengetedzwa here Chamisa? Tinokutaurirai kuti of course chimboendai munobvunza kuna Chamisa wacho, but kana muchizviita zvekupublisha so ndo problem muno misuse internet. Vana veZimbabwe chese chamunoita munoda kuuya nacho muchichitaura apa of which zvimwe zvinhu asi zvinhu imi are taking politics for entertainment vana veZimbabwe mimi nekutsvaga mari kuita kunge vanhu vaya vaizotaura kuti tinobhadharwa sei handisi kuda kutaura nemazita kuti tinobhadharwa here munongotsvaga mari mutsvaga mari nezvinhu zvakafanana nenhingirikini nerevolutionary movement inoda kuitwa musi 31 makutanga kutsvaga nayo mari muchiya muchikoposta zvese izvi whatever zvinoda kutaurwa naChamisa muda kuti muye muchizozviposta panapa kuti mumuise mumoto muri safe. What part are you trying to play imi mwana weZimbabwe? Hazvisi zvinhu zvese zvamunofanira kuti muye panapa mutabasa rekuzvitaura. Muda kutaura naChamisa imi moyo muchisozvisa pamberi pevanhu kuti Chamisa imi kana mukaona Chamisa achiavoida kubudikira pane vanhu iye ndiye ari kuona kuri kubva mhepo nekuri kuenda mhepo but imi muri kuenda kusikonomufosa muchimubvunza nemumwe mibvunzo yezvinhu zvisina kuitika nezvimwe zvinhu zvisina kutaurwa muchiya musikouya nazvo kusikozviita just entertainment panapa pasocial media. Vana veZimbabwe client ona zviri kuita vanhu vako vanenge vachikutumira maaudios vachikutumira zvimwe zvinhu iwewe nevamwe vanhu vaunoshandidzana navo muYouTube muchiinhingirikina onai zvinhu zvamunopostiswa nevanhu. Vamwe vacho ndivo vari kutoenda in personal kunhingirikini kuaccount yauyu yaChamisa uku kuenda kunomubvunza naiwe Chamisa vapedza kana akati inini ndakati vanhu vamachemusi wa31 muda kuya nazvo futi panapapa just for entertainment kuti muone malikes muchiwana chichichi muchipisa Chamisa muchiona mudhara anova ndiye anotorema chaiye ari kupisirwa imba uku nekurwiswa each and every day. Mafamily members vari kumhanya vachita sei vanhu vachisiri safe vekwaGeza. You want to do the same kufamily kwaChamisa vana veZimbabwe? What is that? Ndokungwara kwacheko kwamai muchiti takachenjera hatidi kushandiswa chichichi ndokuchenjera kwacheko koko ndokusada kushandiswa kwacho kwamuri kuita ikoko. What are you contributing before 31st March? What are you doing? What's your contribution in this thing? Kurwisanisa kudzitunganisa ndo zvenyu zvamuri kucontributa here? Munoti mimi vaGeza vakati ndakaita dialogue vakaburitsa wedre kuti dialogue vari veZimbabwe? Are you serious? Nyika iyi muri kuida here kana kuti muri kutoita entertainment nenyika yenyu nekuti mimi makuwana mari especially mimi munoposta panapa imimi content creators mese nekuti mamuna nzara nekuti YouTube iri kubhadhara Facebook iri kubhadhara pamwe maybe ndiri kungoedza kuvhunza nekuti mamwe mabuditsira amunoita zvinhu panapa haite. You are shooting an on goal kurwera bhora mugedhi menyu imi muchitadzi tiri kurwira kuti Zimbabwe isunungurwe tiri kurwira imi muchida kufumura Chamisa kuda kuexposa Chamisa
muchifunga imimi munozviti muri wise makaenda kuchikoro chichi what vanhu vane wisdom chaichaiwo ndo zvavanoita kuna leader vari kuda kuti vataura kuti right izvi Chamisa ari pastanzi yakati nenyaya yezvinhu zvacho saka izvi tiri tofamba tiri kuenda hapana kana hwani chamuda kumbovigawo kana muda kumbovigiridza hapana kana mutungamiriri wenyu wamuda kumbovanzawo vese muda kuwaisa pachena so hondo ichiitika kudzimba dzavo imi muchidya muchiguta nekuti isusu tinoita samalikes tichisubscriber tichiita zvese whatever everything. Are you serious? Zvanofanira nekuenda nekamera pamberi pemunhu womubvunza kuti unenge uri mustreet here musi wa31 anourayiwa ka before 31 wacho asvika. Imi muchizviona kuti Mnangagwa ari busy kuuraya vanhu ari kutsvaga kuita hondo. Ndakabvira kare ndichitaura zvinhu zvakawanda panapa. What are you trying to do? Shame on you. Zvimwe zvacho zvinozoita kuti tizopedzera takutaura mamwe mazwi atinenge tisingadi kuti titaure mani. Hapana zvamurumbo contribute apa kana muchiri kuita zvinhu zvakafanana neizvi. Kuti Comrade Bombshell Geza is thrown under the bus by Chamisa nekuti akamubvunza isusu kuti iwewe wakaita dialogue here naMudhara akati I never been part of any dialogue. Imimi makanzwa zve-dialogue zvakataurwa navageza. Kana ye Chamisa wacho chaiye akavaona vageza vachiburitsa nhekirini atoziziva kuti Mudhara havana kumbotaura nezvekuti hanzi pakaitwa dialogue. Vanoita dialogue naniyo Mudhara uchiziva kuti vari panzvimbo muchizviziva kuti vari panzvimbo 1 yavari kugara vari inonzi ndo the only safe place kwavari ivo. Saka anozoita dialogue nguwai nevanhu havana kana kutomboita conference meeting just because even kana nhingirikini yavo yari kusenzesa iri kutotrekwa kuti vari kuzviita vari papi. Moti hanzi makadzidza muri wise hamudi kushandiswa muchitadza kuziva kuti vari kutrekwa izvi even pavagere izvizvo pari kutrekwa vageza pachitotsvagwa kunzi popindwa sei. Saka imimi muchinzwa wageza vachitaura ndakataura naChamisa makabva mafunga kuti Chamisa akagona kudrive achienda panzvimbo pasingaendwe pana vageza hapaendwe. Kasi kuwera akanga abva nguwai kwese kuna naSouth Africa. Vese ava muri kunzwa vakanga vabva nguwai kuti vakwanise kuningirina. Or else muri kufungidzira kuti vakaita conference meeting. Vageza havana nguwa yekuti vaswera vachiita zvinhu izvo. Just because zvinhu zvavari kuita zvinhu zvavari kuziva kuti vari pakunzvenga. Handiti vachimirira nguva kuti inyatsosvika. Vanhu matotanga kutaura vakatoita dialogue chichi Chamisa azoramba kuti haana kuita dialogue navo Mudhara vari kutinyepera. Vana veZimbabwe chiramba henyu muchitungamirirwa naED kana musingade kumacha rambai muchitungamirirwa zvenyu naED. Ndoda kuti muone nyembe dzaanoda kupfeka ipapa kana achinge apedza ndo pamuchazonyatso kuona kuti takanga tichifira isusu tichicomplaina sekucomplaina kwandiri. Handisi kukupopotera handisi kukutukai ndiri kucomplaina still pane zvinhu performance yamaperformere amuri kuita vana veZimbabwe especially kunyanya kune vanhu vari kuningirira zvinhu. No tara chokwadi no ndiri kutocomplaina kwamuri ndiri kutocomplaina zvakatonyanyisa ndicomplaina zvimwe zvinhu zvakatonyanyisa. Nhasi date ndiani everyday ndiri kugara ndichitaura ndichiti tatosvika musi wa31. Nhasi date ndiani muchiri kuposta zvinhu zvakadai. Munofunga kuti Chamisa ari safe here imini wokuti muda kuti anyatsokutaura kuti takatozodai tikazodai seriously. Vana veZimbabwe kani come on man sadaro mani imini. Chero dzenyu idzo dzechikoro chamunoti makaenda idzo ngadzishande zvakanyatsonaka. That's why sometimes tichikuudzai kuti chikoro chenyu icho chamunenge muchiti hanzi chikoro chinozoda wisdom iri natural mumunhu. So handiti nekuti zvizvi tiri kutaura nezvana uyu mutsvangwa handiti chikoro chinozongodawo wisdom. Handiti munozviona manje kuva nemunhu so ane pfungwa dziri advanced so dziri natural advanced. Musadaro mani vana veZimbabwe. Ndarwadziwa stereki nezvimwe zvinhu zviri kucirculata musocial media umu. Ndarwadziwa zvimwe zvisingatomboiti. Inini vageza ndotovarwira
sekurwira kwandiri kuita vanhu vese vari kuopoza ngirikini Mnangagwa nevanhu vake. Handiti muri kupaona? Saka ini ndinotorwira munhu wese ari kuopoza vaMnangagwa. Endi mukutsurana hatimbotsurane tichipuruzirana tichibhabhadzirana nekuti toda kuita chinhu one nekuti tiri muhondo. Saka hatitsurane tichikisana ka. Tototsurana nenzira iyo yandiri kutotaura iyi kuti ano ngatiregedzei kuita zvinhu zvakadai so. Tiri kuita on goal.